akaita mapepa ekudzidzisa here. Zanaika. Anda uende kunoticha. Azviko kunoticha. Asi zvapera. Handiti nekuda kwai. Unotadza kuenda nekuda kwai. Ndinoda kutichinya kutaura manje. Kutoenda kutichinya ndakwada kutoenda manje. Handiti nekuda kwai. Handiti nekuda kwai. Unotadza kuenda nekuda kwai. Ashiti. Unotadza kuenda nekuda kwai. Daiwe naye kuno. Unoinda. Naona varoive zaka. Naona varoive zaka. Ndaona varoive zaka. Wakapinze chikoro munhu una zvakanaka zvikatisa kaoko nando kuchikoro. Hamubudiri mungoro wepari muchidzakapesera kwacho waenda. Waenda kuti ndinadi. Asi watsika pasingatsikwi. Wasvika patenzi makoro ukanda. Unotoinda. Unoinda. Ndati unotoinda. Unotoinda kutichini. Kutichini ndakwandiri kuzoinda. Usingadi uchisa. Chiti pete sati chite mukapamba pangirwe. Afoira mwana afoira izvitatu uya kunotaka unoita unotobva ukaita dzokera koko kwako kuvanhu vako. Uyu mwana arigara kupi? Mwana zvaakaitwa. Akaiswa mhepo yekuti asagara mumba. Wose nyange iyoyo wose imvana kuto yakananirwe akandakandwa kuti uyai kuno ndikati ndinosumuka ndei baba ndona uyangu Mugaro kwamo. Garo kwamo. Yoda kurwana mamhepo pakati penywa. Sama mepo. Kurwisa mamhepo. Kuya kwa maita kana baba na amai. Kuya kwa maita. Vana baba na amai. Indiri chikara chevaro. Indiri chikara chevaro. Yonyanda katumwa na baba. Yonyanda katumwa na baba. Yekurwa ne varo. Yekurwa ne varo. Yonyanda katumirwa iyi. Yonyanda katumirwa iyi. Yonyanda katumi. Yendi kuyeresera vangu. Enda sima. Yendi kaunye kwa baba.
Usiwe kuimba. Iwe taurati uri kudei. Unabisa majumoni mamuru. Uri kudei mamuru. Varume nevakadzi. Kudei mari sumuka taura. Taura risina kuumburuka. Asiwe kuti haripo. Iwe uchachaka nemukomana anokuda. Wazvizi. Kushaya nokuti imi mundaona maviko muchadzima nezvirwere. asi muchadzima nezvirwere. Zvinongobuda chero pose. Saka ndauya kwakapa magirasi kuti ndidzikinure. Ndoti vana vano vanoneswa nhamo neni mutorwa zvinovoneswawo nhamo. Ndakatadze chiita ndakatadze. Chirwere chinondishupa ini vanhu vamagirasi. Ndatokuti murume noti chiende tindokutamurirwa kuna vamwe unoti unoramba imimi 27 na 28 ndopa ndiri kutamba mutambo wevaro. Dzokera kuwaridzivazo musashayikwa. Mukashayikwa kuda kwenyu ani mazvinji. Hatizivi kuti toti inavo baba vavanyanga baba vaniko masingatipfudze vakatamukonewa vanarisa wiri hamufi makamukona hakuna asi tauya pano Yakob